goat and pig farming, empowerment, getting them organized, transforming for future, creating markets, giving value for money, word of voice for a better business environment. Good production standards to help them grow. Feed cost reduction, partnerships and mentoring. Calling for youth and the women to participate. Access to finance, cheap loans from formal banks. Tarangu Northwest Bungle Msayamura, Novem Chipinge District, Mwadi 20. Project Embu Zindakaitange 2015. Dakanga Ndine 5. Matamuziko andaka sangana nao, dakatange kumbo sangana ndamuziko enzara, muno muno tipisi, saka mune time kuti sura rino varapera. Chimwe chatai sangana na ndamuziko. I ndamuziko chatai sangana naro, zaipote zichiti nguwa ya kupisa kudaita kudo kuchipinde mvurape ningea na ya kwa kutangita jiso, mabundu zai huda saka ndoka damzuka mwagatai sangana na kwa sterika kwa saka saitura hako nguwa ngotaingo shandise chingai ndo chitai nyanyi kuona ngoti patai tumizire mshonga unoto tumizire chipingi saka patina ngeti sina transporte kende taipote tishandise chingai chai shanda ngotazisa itura hazo nguwa saka nyanyi nda nambu sangana futi ndamzuka rekuti zai nyanyi kufa sterika antina asiparichu neshinda kati unoguti afya mbu zifiriku endereka kuti shoshishu nuo ndakatanga ni 5 asifu shoshi 2020 ndaane 20 kushika pana aswara nasi pane abereka abereke 2 ndaane 23 mbuzi andina kunyanyi kutengesa ndaingo itefe kuti tototi ku ingori pati kutengesa paku exchange kuti nogone kuti zimwezongo andine mbuzi yangu ndiri kude kana masenge kana cheche ndiri kuda ndoti ndipo ndokupe mbudzi asi inofunga E3 chete dzandakaita izvozvo then pakudya ndaingoti pagore ndigona kudya mbudzi 2 izvezvi unondo zvatiri kutoronga ndo zvetiri kude kuenda zvekuchitenga manje tamu project ishi saka tiri kude kutotenga segrupu kudaro tuma training pari zvino hatisati tabuda hedu kuende kunze asi ma training edu tinongoita namudomain wedu uri pano tiri kudzidziswa kuti pamishonga dzedu dzitofanirwa kutenga munguva yekupisha munofanirwa kutenga mishonga wakada chifunde ngezvazvo saka tinenge tichingodzidziswa ndimudomaini tichimbofambiranawo magrupu edu tichiona kuti izvezvi zvino mbudzi dzenyu ingani pane dambudziko here munosangana naro pakuti dzimwe unogone kusangana nedambudziko pakuti mbudzi peinenge yakubereka paya inogone kufa kana kudini pamweni unono kunoti pisi saka zvikwere zvedu zvakadai izvi pane zvimwe zvinobate kumbudzi zvinhata zveblack zvezvezvi saka ngechimwe chidambudziko chitinenge tiinacho icho chinogara chaitokurudzirana kuti ngatirambe takakuline mudanga mwedu tichisemwe moto kupisha kuti zvisadini zvisabata uye toramba takabvisa menyuwa inenge iri mweyai kuti mbudzi dzedu dzisabatwa ndichikosoro chaiko dzeifeme dhasi dzinenge dzeifema dzetsvina yadzo ndochobva ndatii chirongwa chembudzi ndinochifarira chiri nani pane huku ndochobva vhikazi muri zvinofarirwa kuti muve muri vanhu 10 saka ndakati pavanhu 10 inini ndonyanya kufarira kuti vanhukadzi tisimudzane ndakatotsvakawo vamwe vanhukadzi vatakatoti ngatisangane vanhukadzi tiite purojekti yembudza ishupi asi takazoona kuti mukati mwe tikaite vakadzi chete chete mungagone kuva muine basa rinode varume takazotorawo varume vaviri saka izvozvi ndakationa kuti patakatotanga purojekti toapulaya tochobva tatobudirirawo towina ndaone kuti padanga ratanga tiinaro neratanaro izvezvi notoona kuti ratanaro izvezvi dambudziko rataichema rekuti zvinhata kana kupisa unono kunoti pisei danga ratanaro izvezvi zvino hari pisi rinopinze mhepo plus nhoko dzinodonhere pasi saka hapasina problem